So your name is? My name is Aaron. Oops. Yeah. Okay, where are you from? I'm not going to ask you what you're going to do, I just want to see it. Okay. Mwana akapenga akanaka mwana wemutsonga uyaone mwana akapenga uyu panotweka zvose zvinosheka uyu aiwa masipotsi anopedza uyu last number mwana akapenga uyu aka mwana ndamuda uyu patamba pane zvandada ini pane zvandaona achisheka chuno achidzika pika akadzika dhanzi achidengenye munhu wese kwaye akaringa mavoko vapakamisa dhanzi ratanga kukika kika alka zvandaona zvakaoma mwana wemutsonga achichukucha chiuno